Mukoma ndakambo atenda imwewo pati muJoburg yandisingafi, ndakakanganwa nezvayo. Ndakaenda kuAll White Party ende zvakashandura upenyu hwangu. Kubva musi iwoyo ndinoti kana ndikanzwa panenge pachitaurwa zvembinga ndinobvapo ndichimhanya. Brother Nashi, postai nyaya yangu, ndauyawo pano ndiine secret yandiinayo. Musazoshare kunyange riri ghost account because ndo account yandinotoshandisa. I was a slay queen, ndainge ndichigara muno muJoburg kubva kare. Mutemo wangu wainge uri wekuti handidanane nevarume vechizimba, ndainge ndichingodanana nemarich Xhosa men chete, vaya vanenge vaine mari, vechikuru, vanenge vari madhara, vanenge vaine mabusinesses vachiita zvematenda. Ndaida upfume hwekuti kana ndikakukumbira mari waisambondibvunza kuti mari iyo yandiri kuda ndikuda kuishandisei. Ndainge ndakazviudza kuti nerunako rwangu ndainge ndisingachadi kuramba ndichitambisirwa nguva nevarume vasina basa. Izvi zvakabva pama-ex angu ndichiri kuhigh school. Ndakatanga kudanana neumwewo mukomana ainge achibva kumhuri kwainge kuine mari, but vainge vasina mari zvekutodaro. Pandakamutizira mukoma ndakaona inonzi nhamo kuswedzwa nenzara navamwene vangu. Kubva ipapo ndakabva ndavenga chinhu chinonzi marriage. To this very day handidi kana kuona chinonzi munhurume pamberi pangu anenge achiti anoda kundiroora. Ndakaita mwana wangu 1 ndikabva ndasunga mbereko. Ndakamboitawo zvemujolo ndichiri muZimbabwe, but mujolo wakasvika pakundiremera ndikaona kuti kungorarirwa mahara. Ndo pandakabva ndachizouya kunoku kuSouth Africa. Ndainge ndagara ndiine mafriends angu avo andainge ndichiwirirana nawo, vainge vari munomu muJoni, then ndokubva vachizotanga kundipawo mbinga. Ivo vaitongorarama upenyu hwekungoenda kumapati, ende ndikati ndo kwatinodaidzwa tichidavira. Ndakadanana nemazimba akati one day muno muSouth Africa, asi ndikaona kuti zvekudanana nemaZimbabwean ndezvechinherera mukati. Ndikambodanana nemaNigerian asi mari yainge isinganyatsokubuda zvakanaka. Asi pandakadanana nevanhu vekuDRC ndo pandakaona kuti vanoburitsa mari, vakafanana nemaXhosa. Ndivo vanhu vasina kuomera parudzi rwemuSouth Africa. MuZulu usafa wakabata vakaomera vanhu vaya. Saka ndakatanga kudanana nemaXhosa ndikabva ndachizopinda muchiraundi chekudanana nevarume vanoita zvematenda. Muna 2022 nguva yeCovid payakadarika yainge ichiriko, but vanhu vainge vofamba. Ndo pandakanga ndisisina mari, I was broke, zvekuti rent yangu ndainge ndisingachakwanisi kuibhadhara. Previously, before COVID, ndaidanana neumwe muXhosa. muXhosa uyu ainge akaroora mukadzi mukuru kwaari, saka aiti ainge asina mafeelings naye mukadzi iyeye, but she was very rich. Aipota achiuya kuzopedzera nzara yake kwandiri. During COVID anoti mabhuku akazoitwa auditing, akabvunzwa kuti ko munhu waunopota uchitumidzira mari ambori ani. Ndo pazvakabva zvachizodhakwa, akanditi tinofanira kuti tinge tichimbomira kana zvegore rose, but ndichiri kukuda because mukadzi wangu ari kundivhima, ari kunditsvaka. Handisi kuda kuti ange achindibatira madhiri awa edu atinoita. Ndakabva ndachizoona kuti zvainge zvatodhakwa. Ndikati pano zano nderipi? Ndikati zano nderekuti ndinge ndichitsvaka vamwe varume, otherwise ndinokwanisa kuzopinda busy kana ndikaramba ndakangomirira munhu umwe chete. Zvadaro mukoma Nashe, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kudanana neumwe mudhara uyo ainge ari wechiXhosa. Mudhara uyu ndakangomudira nhau yekuti ainge aine mari, but kana dziri nhau dzebonde hapana kana chaimbobuda. Ndainzwa nekungoyamwiswa zvinhu zvisinganyatsokushanda zvakanaka. Sorry for that. Ndipo pandakazokokwa neimwe shamwari yangu kuAll White Party yainge iri mune imwe mansion kuBryanston. Yainge iri party yemablessa echiXhosa ega ega. They were celebrating kupera kweCovid, vachiti vainge vakapona muchirwere cheCovid, so they were just having a nice time. Vanhu paya pavakatanga kuenda kumabasa, vamwewo vachienda kumavacations. Takasvika ikoko tose tainge takapfeka zvichena. Kwainge kuine doro rainge richidhura
doro rainge rakawandisa everywhere, ende wainge usingawani masaida kana zvimwe zvimadoro zvemumatavheni, kwaingonwiwa mashampagne mawine. Muridzi wemba, the host, yainge ari mbinga yainge ichinzi yainge iine mari. Vanhu vose vainge varipo vainge vachimuremekedza. Papati iyoyo pakange paine imbwa yainge iri mune imwe motikari SUV, yainge iri Mercedes, yainge iri Bulldog, yainge iri yebrown. Imbwa iyi ndakangoitarisa ikahukura, but yainge iri mumotikari. Usiku hwakati huchifamba, ndakatanga kunzwa muviri wangu uchipisa neimwe nzira yandainge ndisingakwanisi kunzwisisa. Blesser, muridzi wembwa iyoyo, akange achingonditarisa nerimwe ziso, akanditora ndokubva achizondiendesa mune imwe room. Mushure mekunge ataura, ndakatomuona achitaura nahost, muridzi wemba. Pandakamubvunza kuti zvino zvauri kuti uri kuda kuti tinge tichiita bonde, tichaitira bonde racho kupi, because ine handite zvekuitirwa bonde mumotikari. Akati okay, let me organize my babe. Paakaenda akanotaura nemuridzi wemba, iniwo ndainge ndava kutogadzirira zvangu kuti tinge tichizoenda kuroom, even though ndainge ndisati ndaziva kuti yainge iri room ipi. Ndichida kupedzisa champagne yainge yasara mubhodhoro. Ndakati nhasi ndinopinda muupfumi ndichifunga Blesser, because ainge aine mari, uye zvekare motikari yake yainge iri motikari yairatidza kuti inodhura. Saka akazongondichonya achiratidza kuti ndige ndichimutevera. Ndakambotora zvinguva ndichipedzisa doro rangu ndokubva ndachizoenda upstairs. Ndakati ndichinopinda mubedroom imomo, ndakaona kuti zvinhu zvainge zvatochinja. Ndakatanga kunzwa dzungu rakanyanyisa. Meso angu ainge ava kusaona zvinojeka. Ndakabva ndarara pamubhedha. Ndainge ndisingachanzwisisi kuti chii chaizvo chainge chichiitika kwandiri. Pandakamuka pakati peusiku, ndakaona kuti ndakanga ndisina kupfeka kana chinhu. Ndakati ndichitarisa padivi pangu ndichifunga kuti ndichawana Blesser uya akandibata, asi ndakavhunduka. Pamasheets machena iwayo pakange pasina munhu, asi pakange paine imbwa iyo yandainge ndaona yainge iri yembinga iya. Imbwa iyi mukoma payakangozvinzwa kuti ndainge ndamuka, yakabva yachizotanga kundinanzva musana wangu. Ndakaedza kusvetuka pamubhedha ndichichema, asi ndakanzwa sekunge ndainge ndisina kana simba. Yakakwira pamusoro pangu imbwa iyi ikatanga kundinanzva munyatso yemazamu angu. Yakazviita kuda kweabout 3 minutes. Apa hana yangu ichirova. Imbwa iyoyo mukomanashi yakazongoburuka, muridzi wayo achipinda mumba ndokubva yabuda. Handizivi kuti yakaenda kupi. Ndakatambidzwa envelope. It was somewhere kuma past 8, because ndainge ndisingagoni kana kumuka, but muridzi wembwa ainge aenda. Ndakazopiwa mari iyi 50,000 cash. Ndainge ndisati ndaziva panguva iyoyo kuti yainge iri mari, sezvo yainge iri muenvelope. Ndakaipiwa nomumwe musikana wechiXhosa uyo ainge aripo pamba ipapo. Akabva afonera kugate akandiudza kuti kwainge kuine motikari yainge ichazoya kuzonditora. Ndakauya ndikatorwa nemotikari ndikanosiiwa mutown. Ndakangosiiwa panzvimbo pekuti nanhasi uno ndichifamba muJoburg. Ndanga ndava nemakore ndichigara muJoburg, but I don't even remember kuti pavakandisiya vakandisiyira papi. Ndainge ndakabatwa nechadzimira. To this very day zvinhu zvinogara zvichingondivhiringidza mupfungwa dzangu kuti chii chakambonyatsokuitika. Ndochishamiso chakaitika ichocho. Kubva zuva iroro mukomanashi, chinonzi mbinga, ndinotya kuona chinonzi mbinga kumberi kwangu. Ndakararwa nembwa. Ndakaita nguva yakareba ndichitambudzika ndisingagoni kana. Ndaiti kana ndichida kuenda kuperiod ndairwadziwa zvekuti munondinzwira tsitsi. Ndakararama upenyu hwakaomarara kubva ipapo kusvika ndichizonobetserwa nomumwe muprofita. Muprofita uyu akandibatsira mainge muri muna 2024. Ndo pandakazobetserwa nevamwe madzibaba. Ndaenda kumusha, vakandipa munamato uyo wavakanditi ndige ndichiita mwedzi wose, ndichigeza zvekare nekunwa. Ndipo pandakazoti ndichienda kuperiod ndakanzwa rimwe zipain kuita kunge munhu ari kuda kuzvara. Kuzasi kwangu uku kwakabuda chimwe chinhu chandisina kunzwisisa. Chainge chichiita
kunge chibhora chine mafudzi asi chakazara neropa. Ndikaudzwa namadzibaba kuti ndicho chinhu chainge chichindirwadza ichocho, chainge chakaita kunge mwana ainge asingakuri ari muchibereko mangu. Ndo zvakaitika mukoma. When you post muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvatsi vedu. Hanzi ndainge ndiine mutemo wangu wandainge ndakazvipa, wainge uri mutemo wekuti handifi ndakadanana nemuZimbabwe, hanzi ndaingodanana nemaSouth African chete. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please post my story. Makaviga chitupa changu. Ndakaba njere dzevamwe vana avo vanodzidza pachikoro pangu kuti mwana wangu iye ange achizopasa. Akanyora ma-exams muna 2025. Asi vamwe avo vainge vachinyora naye pachikoro pangu pandiri headmaster vainge vachinyorera mwana wangu first vozozvinyorera ivo. Please zita rangu musariposta, uye zvakare nechikoro handingakuudzei nekuti ndiri headmaster, ndinotoremekedzwa. Ndine chivi chinondiremera chiri kundidya mumwoyo mangu mushure mekunge maresults eO level a2025 abuda. Ndine mwanasikana wangu mumwe chete wandinoda zvokusvika pakufa. I can do anything for him. Dambudziko rake rainge riri rekuti pfungwa dzake ainge ari mwana wandingangoti akagomarara sebanga risina kurodzwa. She was very dull kubva achiri mwana mudiki. Kubva grade 1 she was so dull zvekuti ndainzwa kunyara naye. Kana zita rake rakamutambudza kuti ange achidzidzira kunyora zita rake. Kubva achiri kuprimary akazotanga kugona kunyora zita rake apo paainge ava grade 4. Nekuda kwekuti I am a headmaster, ndaitita zvekutopusha kuti asaramba achingodzokorora. Pagrade 7 zvakaramba kubuda, akabuda zvake ari number last, akabva achizoya pachikoro pangu. Saka pachikoro pandinodzidzisa uye zvakare ndiri headmaster ndopaakadzidza kubva form 1 kusvika form 4. This was last year. Iko zvino ava form 5 pasame school. Ainge ari mwana anongogara ari kumashure asinganzwisisi zvidzidzo zvavo, ari kumashure kwesyllabus. Ndaimboedza kumurova asi ndakatoona kuti dambudziko remwana harigadzirisiki zvekumhanya kudaro. Saka mwana uyu ndakashaya kuti ndoita sei naye. Sezvo ndiri headmaster, ndainyara kuti mwana wangu angashaya dzidzo here inini ndiri headmaster. Apa ndiri mukuru wechikoro, ndakange ndakamuita head girl asingagoni kana chinhu. Taiti kana kuri kunzi kunenge kuchifanira kuendwa, mwana wangu ndaimuisa kumashure paprogram even though ari head girl, because ndaitya kuti anokwanisa kuzononyadziswa pamberi pevamwe vana. Zvino muna 2024 ndakati ndataura nemudzimai wangu. Mudzimai akabvuma, ndokubva ndachizoenda kune imwe n'anga ine mukurumbira uko kwandakanopiwa mushonga unonzi wetsvera. N'anga iyi yakandiudza kuti mwana wako haana uruzivo nehuchenjeri zvekuti angakwanisa kupasa maexams ake, asi tinogona kumuita kuti ange achipasa nekuba ruzivo rwevamwe vana. Ndikanzi ndige ndichitora sawdust nemumvura yemuborehole yekuchikoro ndikasanganisa nemushonga uyu ndikazora pazvigaro zvose izvo zvaishandiswa mumaexam hall muna October 2025. Izvi ndaizviita makuseniseni, ndainge ndisingazodzi mvura nemasawdust zvakanyanya, ndaingomwaya. N'anga yakanditsanangurira kuti mune zvemweya iye ainge aine masimba. Mwanasikana wangu uyu hanzi muspiritual realm paanenge achinyora, vamwe vana vose vanenge vakagara vakamukomba vachimubatsira nema-answers, vachimunyorera. Vana vose avo vepachikoro vainge vachazonyora naye apo pavainge vachatanga kunyora maexams avo eO level. Pfungwa dzavo dzainge dzichazobva kwavari zoenda kumwana wangu, muchipa mwana wangu. Kana vazopedza kunyorera mwana wangu vobva vachizotanga kuti 1 apa nguva dzinenge dzatotekaira, apa pfungwa dzinenge dzaneta. Paunononyora
unopererwa nezivo. Mwana wangu anenge awana mhinduro dzose chaidzo. Brother Nashi, maresults e2025 paakabuda muna January, mwana wangu musikana ainge akapasa zvakashamisa vanhu vakawanda. Hakuna ainge achimbotarisira kuti mwana wangu angapasa zvakadaro. Ndichachinja hangu maresults ake kuitira kuti vegodo neruvengo vasazozviziva. Mwana wangu uyu akaita 5 A's uye ne4 B's. Vanhu vakapembera ende tikatoita party. Akatotanga form 5 uye zvekare ari kudzidza pachikoro ipapa pandinodzidzisa. Chinondityisa ndechekuti zvino mwana wangu uyu achazokwanisa here kuti ange achizozvigona zvaava mu-A level. Sekuru vakandibatsira, ndakamboenda kwavari vainge vachirwara, vakati hatingayambuke rukova tisati tasvika parwuri. Vari kuti ngatimirirei kunyange akafoira form 5 form 6 achinonopinda muform 6 kana yava nguva yekunyora ndopandinozodzoka vondisimbisira mushonga wacho wetsvera kuitira kuti ange achikwanisa kuzopasa form 6 oenda kuuniversity. Ivo vari kuti mwana wangu uyu achapasa form 6 yake zvekuti kana mumanewspaper achanyorwa nezvake, achatowana kana madonation ekuti ange achibuda munyika. Ndinotya nekuda kwezvandakaita because painge paine vana vainge vachigona, avo vataitoziva kutoti vana ava ndivo vanogona chikoro, but the majority they failed. Vana vandaiziva kuti vari very intelligent ende vaigara vari manumber 1 vari patop, vakabuda nema-U nema-E. Pano umwe musikana uyo wataiziva nekutsvunura maths akabuda nema-U ake akakwana ari 8. Vabereki vakawanda I'm sure kuti vakachemedzwa nemaresults evana vavo, but havazvizivi kuti vana vavo ava vakadyirwa pfungwa dzavo netsvera, mushonga uyo wandakashandisa kuti mwana wangu iye ange achizobuda nema-A. Mukomanashi, ndo zvandakaita izvi. Handizivi kuti vedare renyu vangandipawo advice yekuti kudii. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna headmaster avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Headmaster ava, strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi vana takavatorera pfungwa tichishandisa mushonga wetsvera. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi, please postaiwo nyaya yangu. Takasungisa shamwari yedu avo vatainge tichishanda navo nekuda kwe5,000 rands. Mukoma 5,000 rands chaiyo. Apa vanhu ava patakaronga navo kuti tinge tichibira murungu, because tainge tichizviziva kuti mumba memurungu mainge muine mari yakawanda. Vakaba 300,000 rands, vakaba ne$50,000 US on top yainge iri mumba memurungu. Murume wangu ndinomushora because iye akazoramba nelast minute apo varungu pavainge vaenda kuvacation. Takange takazvironga kuda kwegore rose. Zvinhu izvi zvakaitika patainge tichishanda mune rimwe prazi. Chinondirwadza ndechekuti takabva tachizodzingwa basa mushure mekunge vanhu ava vabatwa, ende ndisu takazvikonzeresa kuti vange vachizobatwa. Mainge muri muna 2009 taishanda pane rimwe prazi kuLimpopo. Paprazi apa painge pari pano pekuti taishanda zvakaomarara. Murungu wacho ainge aine racism, aiti tiri makudo. Taishanda tiri 4, inini nemurume wangu, then neimwe couple, asi tainge tichiziva kumusha kwavainge vachibva. Ainge aine hasha asingatipi mari yakawanda. Tainge tichipiwa ma350 pamwedzi, zvichireva izvo kuti inini nemurume wangu inge tichipiwa 700 pamwedzi. Taigara tichingokomplaina kuti mari dzatinopiwa ishoma, vanofanira kuti vange vachitiwedzera, but varungu vainge vasingadi kutiwedzera mari. Takabva tachizoronga manje kuti tinge tichiba mari. Mari iyi ndini ndakatoiona kuti mainge muine mari yainge yakawanda zvisingatauriki. Saka zuva rekuti taifanira kuti dai takaba mari iyi tiri tose, then tobva tachizoshare mari. Tainge takati 25 then pa300 tobva tati 150. Emari yekuti kutaura kudai tingadai
tatova vapfumi zvekuti waikwanisa kutenga kana dzimba dzakawanda muna 2009 paya zvinhu pazvainge zvakaoma muZimbabwe. Saka couple iyi vakabva vachizoba mari, vakangonyangarika, tikatozviziva kuti vainge vaenda. Vakaenda kuZimbabwe, murungu achizodzoka, murume wangu akabva achizovatengesa. I think yainge iri nhau yegodo. Ndakazongoitawo godo nekuda kwekuti murume wangu akati zvainge zvakaipa zvekuba. Taifungidzira kuti tichapiwa mari yakawanda because murungu uyu aiva nemari, papurazi pake paita zvekuvhimiwa mhuka. Taiti kana tikamuudza chokwadi kuti mari yakabiwa, aikwanisa kana kuzotipa half yemari iyoyo. Murungu achidzoka akatipa 5,000 rands, mufunge zvenyu, mari yakanga isingatenge kana mombe chaiyo panguva yacho iyoyo. Takatora 5,000 iya tikapinzwa mumotikari, tainge tava kutoitwa rafu, mufunge zvenyu mukoma. Tasvika kuZimbabwean side, ndokubva tachizoenda kumapurisa, then ndokubva tachizoenda kumusha kwatainge tichiziva kuti kwainge kuri kumusha kwevanhu vatainge tichishanda navo. Takatosvika, vanhu ava vainge vachiri kutotanga kutogadzira upenyu hwavo. Pamba pavo painge pava kutovakwa dzimwe dzimba. Vakasungwa pamberi pehama dzavo. Mari imwe yainge yasara ikatorwa nekuti imwe yacho vainge vakaihwandisa mubedroom, kuda vainge vangoshandisa about $10,000 but mari yekumaranzi vainge vasati vashandisa kana cent. Vakasungwa nemapurisa vakazounzwa kuSouth Africa. Isuwo takati mari sezvo yawanikwa iripo, isusuwo tichapiwawo mari, murungu achazviona kuti tamubatsira. But ndo pandakaona kuti varungu havana kana basa newe kana uri munhu mutema. Patakadzoka kuSouth Africa takatanga kubatwa rafu. Murume wangu ainge orohwa, aiti kana akaita mistakes pabasa aikwanisa kudirwa kana mbama kana chibhakera. Takasvika pakudzingwa basa, mukomanashi takadzingwa tisina kana kumbotarisira. Yainge iri month end. Akatinyima mari kunze kwekuti ange achitipa 700, akatipa 200 and something. Akati magara munondibira panapa, handichadi kukuonai. Takafungidzira kuti maybe ari kuti pranka, ndokubva atobuditsa pfuti. Tikabuda muyadhi make tichimhanya, akatitevera nevana vake. Ndokubva ati kwandiri ndinge ndichimudzosera 100 rand nekuti ndainge ndichimukwereta. Tikasara takabata 100. Akati tinge tichiburitsa mabhegi edu, ndokubva vatimhanyisa kunosvika kuN1, ndokunotisiyako ikoko. Takarara musango, ndopandakatanga kushora murume wangu kuti munhu uyu ane mweya, dhimoni renhamo. Shuwa tainge tabudirira almost but zvakaramba. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta mozondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi kubva ipapo ndakabva ndachizotanga kuvenga murume wangu zvisingaite. Ngatitaurei navo mucomment section. Muri yeZimbabwe nhasi ndichagumira ipapa. Maconfessions akawandisa. Magetsi asati adzoka. Kana magetsi adzoka, I'm going to record another episode iyo yandichazoposta masikati somewhere around 2 or 2:30. I will try to post another episode. Nasi magetsi atinzwira jealous. But let us watch this episode and comment, and also hit the like button.